vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo shamwari yangu mushure mekunge ndamunyepera kuti murume wake ainge aine girlfriend yacho yainge yatondiudza kuti yainge iine nhumbu. Saka shamwari yangu akabva azonwa mushonga ndokubva azofa. Nanhasi uno ndinogara ndichingozvidemba because ndinoona kuti ndiri munhu anongoita munyama. Ndakatombororwa only once mukoma, but less than a month pandainge ndatizira ndikabva ndazodzingwa pamba pevabereki vemurume wangu. Ndakadzingwa ndichita sekunge imbwa, ende mukoma zvatorambawo kuti ndinge ndichiita mwana. Ndo zvinondirwadza. Marriage yangu handisisina basa nayo, but all that I want is a child. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So inini nefriend yangu tainge tapedza kunyora O level, saka iye manje akabva azotizira kumukomana wake akazova murume wake. So ndakabva ndazongosara ndiri ndega. Apa muchinda wandainge ndichidanana naye ainge atori zibaranze zvake, ainge achingoda kungorara neni, but kuti ukamuti ndafunga kuti ndinge ndichikutizira, munhu aibva atanga kukujamukira. Ndikabva ndati pana pandoita sei. Saka iye friend yangu akabva azoya kwandiri achiti ainge asingatrusti murume wake. Saka she just wanted to prove if murume wake ainge achimuhurira or not. Ndikabva ndati saka ndoita sei nai best. Akabva ati kwandiri, ndoda kuti unge uchimbotresa murume wangu, unge uchiona kuti haasi kundihurira here. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti nguva dziye dzekuti murume wacho anenge achibva kubasa, then ndaibva ndatsvaka hangu pekuhwanda because aiwanzo kusvika pamba pavo this will be like really late. So ndakabva ndaona kuti ainge atori munhu ainge ari innocent, but ndikabva ndaona kuti uyu wainge utori mukana wekuti ndinge ndichitongorwadzisa friend yangu ange achizoramba murume wake. Saka ndida kuziva kuti panguva yacho iyoyo, since she was pregnant, ainge ari munhu wekuti mentally she was not stable enough. Ndakabva ndazomunyepera kuti ndainge ndaona kuti murume wake ainge aine girlfriend. Ndakabva ndamuti ndainge ndisingadi kuti ange achinoconfronta musikana uyo wacho wandainge ndamuudza kuti ndinhingi wandakaona achikisana naye. So ndakabva ndati I have to go and speak with her. Akabva ati it is fine. So usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazoenda kumba kwavo. This was kuma 4 p.m. Ndikabva ndamuudza kuti yo watova pama 1. Akabva ati ko indava nai best. Ndikabva ndamuti murume wako akatomitisa musikana uyu. Apa musikana uyu iye atori nesupport yavamwene vako because iye akati hanzi vabereki vemurume wako vanotoiziva nyaya iyoyo. Saka akabva arwadziwa mukoma ndokubva angopinda mumba. Paakapinda mumba iye akazodzoka achindiudza kuti ainge angotora rimwe domasi rainge riri kuseri kwefridge rainge riine mushonga wemakonzo ndokubva aridya. Saka she was asking me kuti should I tell vamwene vangu. Ndikabva ndati kwete, iwewe usambovaudza. Ndakatomubatsira kuti ange achinyora tsamba. Ndikabva ndamuti iwewe kana wafunga kuzviuraya don't tell anyone. Time manje pandakaona kuti zvinhu zvandainge ndamupfurira zvainge zvakadhakwa, ndokubva ndazomhanya ndichienda kuroom kwake. Ndikazomhanya ndichienda kuroom kwake ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge atozviitira tsvina. Apa ainge ava kungorutsa kana kutaura ainge ava kusagona kutaura. Ziso rainge rakabuda rakaita kuita white. Ndisati ndadana vamwene vake ndakabva ndatarisa ndikabva ndaona kuti patable painge paine chitsamba chaainge anyora. Mukomana ashe ainge akanyora everything izvo zvandainge ndakamuudza kuti murume wake ndainge ndakamuona achikisana nemusikana uya plus musikana wacho ainge aine pamuviri. Musikana uya ainge akandiudza kuti relationship yacho yainge ichitozivikanwa nevabereki vemurume wefriend yangu. Ndakabva ndatora bepa riya ryamukoma. Ndakashaya kuti ndoita sei naro bepa racho, but ndainge ndichida kuichengeta tsamba iyoyo. But mushure mekunge ndazonzwa vanhu vachitaura panze ndopandakabva ndazongotsenga bepa riya ndikavhura window ndikabva ndarirasa ndokubva ndabuda panze ndichimhanya ndichiita sekunge ndainge ndatovhundukawo ndichiti uyai muone kani.
vanhu pavakazopinda vanhu vakabva vatotanga kutochema vachitoti yatova ngozi ka iyi, muroora azviuraya, muroora azviurayira mumusha. Vanhu vakazozama kuti vange vachitsvaka motikari yekuhaya, ndokubva azoendeswa friend yangu akabva azoendeswa kuchipatara, but mukomanashi akazotosvika kuchipatara atofa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi ndinozvidemba because ndiri munhu ane bad luck. Mwana chaiye mwana ndakatotadza kutoita mwana. Regedza itibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dzimwe nguva mukoma ndinozotongozvibata, but mweya wandiinawo ndewekuti sometimes kana tiri kuchechi ndinongonzwa kuti dai ndangosimuka ndaudza vanhu zvose izvo zvinoitika pamba pedu. Mukoma, pamba pedu panongogara pachingoonekwa zvipoko, but zvipoko zvacho ndisu tega tinozviona, like inini mama nevamwe vaning'ina vangu and baba futi vanozviona zvipoko izvozvo, even though he pretends as if he does not see anything. Pamba pedu so far pane vanhu 4 vafira muswimming pool, and vanhu vose ava pavanofa vabereki vangu havatombodi kuti vamwe vavakidzani vange vachizviziva. Saka pavanhu 4 ava vakafa kubva tichikura, 3 vacho vainge vari vashandi. Then last year the unthinkable it happened mukoma. Mutwini wangu uyo ainge ari ku-UK, she then returned back home kuZim, so ndokubva tazonosangana kuya. She wanted to have her wedding in Zim. Apa murume wacho ainge akatomboti, why don't we have this wedding like in Cape Town? But akabva ati no, because kune vamwe vanhu vasingazokwanise kuafforda like to fly from Zim vachiuya ku-Cape Town, so we had to do the wedding kuZim. Saka mukoma mutwini wangu uyo akabva azofira mupool, and the way that she died in the swimming pool, it is really funny mukoma. We were having a braai, so when we were having a braai like that, vanhu vakazongotanga kungonwa zvavo mabeers avo. Inini I then got up because my husband, he was calling me, saka I wanted to do a video call ndichimurakidza vana. So when I was indoors, it was just a couple of minutes mukoma, ndo pandakabva ndazongonzwa panze yava noise. Then pandakabuda mukoma, I screamed like hell because I saw a lifeless body in the swimming pool. Apa we are talking of someone munhu aitomboendawo kuma-swimming championships ekuswima, but she just died in a swimming pool like that. Zvinhu zvinondirwadza up until this day, and chinondirwadza ndechekuti my parents, they do not want people to know kuti ndo zvinoitika pamba izvi, because when my sister died, just like what happened pakafa vamwe vashandi 3 vedu patainge tichiri kukura, everything will be done in secret. Baba naamai vangu vaitongofonera mapurisa obva atouya, zvekuti vanhu vemucommunity vaitongofunga kuti hamenowo zvinenge zvaiitika, then vaibva vatotora chitunha ichechiya. Saka vanhu vaizotongozivawo through gossip kuti pamba pedu pane munhu anenge afira muswimming pool. So 3 of our workers, they passed away. Then mutwini wangu takatoenda tikatonomuviga kumusha. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo, hanzi chinondirwadza vana vemutwini vangu, they are still very young. Shuwa munhu kusarudza kusiya vana vake dziri nherera. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedza itibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Hakumana go back to sender kana mazogara inorwadza kana uchirwidzana nemunhu uyo anenge aine masimba. Saka inini ndakaudzwawo kuti ndina banguru vangu avo vanondishandisa. Saka banguru vangu ava ivo vanonzi vane mubobobo, and I know kuti this is true because pandakangoyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndatanga kuita bonde nechimunhu chandinenge ndisingaoni, and most of the times like musi wandinenge ndarara ndanamata chimunhu chaichiya achiuye, but zuva rere kuti ndinenge ndabvawo kubasa ndakaneta ndichingonorara so 2 seconds chete chinenge chatouya chobva chatoita zvachinenge chichida kuita newe, chobva chatotiza. The moment iwewe paunozopepuka ndo paunobva wazoona kuti
kozvandatobva mukutoitwa bonde. Saka ndakabva ndazotanga kufamba, ndakafamba kuzonosvika ndichizosangana nevamwe gogo, but vanoita zvechechi uye vanoita zvechivanhu. Saka vakabva vazotanga kundibatsira, vakabva vati vainge vachida kuita a go back to sender. Mukoma zuva rekutanga takaita a go back to sender, vakabva vati iko zvino zvava right. Usiku hwacho handina kurara mukoma, rainge riri dzikirira nekoko. Apa ndichingorara usiku hwose ndichingorarwa nacho chinhu chavo ichocho. Ndakabva ndazodzokera kwavari gogo vaya ndokubva ndazovaudza zvose izvo zvainge zvakaitika the previous night. Vakabva vati aiwa, hapana kana problem. Vakabva vati ivo ndaifanira kuti ndinge ndichitenga reza. Ndakatenga reza iyaya. Saka mukoma, inini kana ndisingade kurarwa nazvo zvinhu izvozvo zvikwambo zvabamukuru vangu zvandinofanira kuti ndinge ndichiita ndisati ndarara paya, tsvina iyi vakanditi ndinoitira tsvina iyoyo pasi, but vakazoti kana usingadi hako kuzoklina after waita tsvina unongotsvaka chizen'e. Saka ndakabva ndazotsvaka chizen'e changu ndikachigadzira zvakanaka, chinotogara murumu mangu. Saka chizen'e ichocho ndinochitora paya pandinenge ndava kuda kuenda kunorara, ndobva ndazoenda kutoilet. Reza iyoyo ndinobva ndaitora, ndinongoita yekungonyukura imomo mutsvina yandinenge ndaita. Handifaniri kuti ndinge ndichiigeza. Kana ndapedza kudaro ndinobva ndazongogumanisa reza iyaiya nesikarudzi yangu. Saka ndozvandinoita, ende pose pandinozviita mukoma, chinhu chechi handinotochifila kuti chinenge chichida kurara neni, but chinenge chichishayiwa mukana. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Hanzi ndo upenyu hwacho ihwohwo hwandiri kurarama, and I do this to avoid kurarwa nezvinhu zvabankuru vangu. Just imagine razor blade wobva waitora then wobva wazoigumisa pasikarudzi yako iyo yakazara netsvina. Saka hanzi kana ndikasangoita izvozvo, hanzi ndinongonorara, kungofira kungonorara kudai. Saka hanzi kana ndikasaita izvozvo, kana ndikangorara chete, chinhu chaichiya very quick chinobva chauya chobva chatorara neni. Pandinopepuka ndobva ndatoona kutoti ko zvandabva mukutoitwa bonde nechikwambo chabankuru. Vanhu vari kutambudzika kunze uku. Ndakadzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ini ndoda kungopupura kuti kuna Mwari kudenga. Mwari vakandichengetedza apo pandainge ndichiri kuzimu. At that time ndainge ndichitori mwana mudiki. Saka neshamwari yangu takabva tazoti tichienda kuMozambique ndokubva tazorasika. Takarasika mamutare mukoma, tikabva tazotakurwa nemotikari yemabhinya. Yainge iri nguva iyaya yema-elections. Saka vakati vatitakura paya vakabva vati vainge vachida kuenda nesu kubhodha reZim Mozambique. So vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichinorara pane umwe musha. Saka mukoma, chakangototiponesa painge paine mamwe mayouth eZanu PF awo akaona motikari yemabhinya acho iwayo. Saka motikari iyoyo sezvo yainge isingazivikanwe munharaunda, mayouth akabva azofunga kuti zvimwe kuda motikari iyoyo yainge iri yeMDC yainge yauya kuzokampena. Mayouth aya akabva azoya pamba paya patainge tiri. Saka akati ari busy achisecha, ndopavakabva vazonzi mabhinya aya ange achivhura motikari. Vakamboramba mukoma nacho, but vakabva vazobvuma. Mukoma, bhuti remotikari rakati ravhurwa. Ndopatakabva tazoona kuti mainge muine mazibhaketi ainge ariko kubhuti. Mabhaketi awa mukoma ainge asina kana kumbovharwa. Apa ainge aine mapatsi evanhu avo vavainge vabva mukuponda, uye zvekare mainge mutori nematuruzi avo ebasa. Painge muine mapanga different sizes, uye zvekare maitova nehakso iyo yavakati kana n'anga ikati inoda kana gumbo remunhu kana ruoko, vanobva vazoshandisa hakso. Ende pavakazotanga kurohwa nemayouth aya eZanu PF ndopavakabva vazotanga kureurura vachitaura ivo vachiti vainge vabva mukuponda umwe mukadzi nemurume uyo wavainge vasangana naye pahiking spot. Vanhu vaya vainge vachitohaika vachiuya mamutare ndokubva vazovakwidza motikari. Saka vakati vati fambei fambei ndokubva vatongomisa motikari yavo, vakabva vatongotora vanhu vaya vakabva vapinda navo musango vakabva vavaponda. Saka ndo mapatsi acho iwayo ainge ari mubhaketi. Zvimwe vanoti hanzi vakangozvisiya musango.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi Mwari variko, Mwari variko. Ndikadai ndakatopondewa nemabhinya ene. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nhai, how do I solve this? Kuti pose pandinotumidzira amai vangu mari, mukadzi wangu anobva apopota. Saka amai vangu iye anoti sezvo vasati vachembera vachiri kugona kuzvishandira, hanzi vanofanira kuti vange vachiuya kuno kuSouth Africa vange vachizvishandira, vasangoramba vakatarisana nemari yemwana wavo. So handiziviwo mukoma kuti ndoita sei. Mukadzi ndinomuda uye amai vangu ndinovada because ndivo vakandizvara vakandichengeta. Amai vangu ivo vane problem yeBP, saka zvimwe zvinhu zvizhinji handitombovaudzi, like tikanetsana nemukadzi because tinowanzo kunonetsana towards mapaydays, like ipapa pamukoma ndinokwanisa kuzotokutumidzirai another message ndichikuudzai kutoti kunoko nemukadzi tatorara tisingataudzani, hapana panombopinda mari mumba tisina kupopotedzana. Saka ndogara ndichimuudza kuti it is a bad thing kuti mari isati yapinda mumba vanhu mobva matanga kutukana, zvinokoka mweya wakashata. Saka iye anorwadziwa kana ndikachengeta amai vangu, but amai vake tinovachengeta. Ipapapa tikatovatengera matrack suits uye zvekare negumbeze ndokubva tavatumidzira. Chakazondirwadza ndechekuti akabva atanga kupopota achiti amai vangu izvezvi vari kufa nechando, akabva azotengera amai vake morning gown muakaments zvekare nezvimajombo zvezve zvechando. So zvinhu zvinondirwadza. Iniwo nekurwadziwa ndakabva ndazotaura naamai ndikabva ndati mama ndoda kuti muye muchinotenga matenesi, ndikabva ndavatumidzira. Ndakangovatumidzira $30. $30 iyo mukoma yakaita sekunge ichatotiparadzira marriage yedu yandakatumidzira amai vangu. One more thing, inini nemukadzi wangu takasangana muno muSouth Africa, saka iye anoti pawakazosangana neni amai vangu ndainge ndatovavakisira musha kudhara, handina kana basa newewe futseki, because dai kwanga kuri kunzi pawakasangana neni ndainge ndisati ndavakisira amai vangu musha ndingadai ndichikurespecta. Zvino ndingakurespecta nei? Ndingakurespecta kuti unotengera amai vangu chikafu chekuti vakadya vanobva vaenda kutoilet vanochisiya kutoilet. Saka anoti haangandirespecta because akavakisira amai vake imba ari ega asati ava nemurume. Ivedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.